Usina kurejistwa kwachena, usina kurejistwa kucourt, unobrekwa, unoputswa muno namambo. Tazwana makupura munopana kumbaya yakugumbuka. Anditi inzira yoenda kwa mambo. Mambo chete ndo anorambanisa vanhu vakaroorana zvisina muchato kwa Major Street. Saka kana mukapana kugurore 5 cents kugumburana. Tazwana kugumbuka kusikuti kurambana kuri kuno kwa mambo. Dambura muchato yechivanhu inonzi customary marriage irimo muactive food 2 tiri kuzvidza madzimambo pamusoro echangamire tiri mudare renyu pakesi number 178 ya 2023 yatakasundira kudare rino nezvikonzero nyaya iri pakati paAngelom kana Kembizi Plains mumhangariro wenyaya achimhangarira manyika tarisai ndende adresi yamanyika tarirai adresi yake kana 4 Nyumbu mondaro munhu rawakandeya na manyika urushedzo udarira chipi kandeya musi wa 15/10/2023 zopindura nyaya wakamhangarirwa inoti uya tipedzerane ini nezvako handichada ndoyenyaya yakakugadza idare yaukamhangara kana Kembizi apana chakakuzokana kuparuzi tarirai manyika musa yawagarira wakambogarira waizvarire payaverengwa iri kutenderana nazvo here kurambwa kana kuramba handidi kuramba andati kutenderana nazvo here zvamhangariro izvi very good. Changamire mhuri yenyu ichitsanangura zvongoenda kutsanangura vabereki vomukadzi varipo here? Uyai padhuze akatoni. Vabereki vomurume uyai padhuze. Pamberi kushanda kwashiri kunzvimbo dzavabva munotodzwa nzvimbo dzedu. Right. Baba usikana nyaya yakamboibata sonzo rapera Changamire vakati havasi kupfuurira mberi kusvikira imba wayemisira vabereki vacho. Manga muri kuziva here kuti mwana wenyu akaroorwa akati munomukuwasha nhasi mwana akuda kurambwa imi musipo? Kuwasha hatitomba kuziva. Hamumuzivi kuwasha? Tanga tiri kutotsvagawo kuti mwana wedu ari kupi. Saka tobva tangoerekana takudamawo kuno kudai. Baba umukomana manga muri kuziva here kuti mwana wenyu akaroora munomuroora munokusha menyu? Manga musingazvizive. Makauya sei kudare imimi nomwana achitaruka kuramba mukadzi imi musingazivi kuti ano mukadzi? Akatiudza kuti ada kuramba munhu anogara naye. Upi munhu waigara naye musevenzi here waigara naye? Oda mkatungu. Oh ni baba. Mukomana bora iko. Imimi paaka kuti pano munhu watakuramba naye kudare hamuna kubvunza here kuti musevenzi here upi wakana naye kudare? Sababa amubvunza akati mukana wake. Alright baba kana Kembizi. Nyaya iri panapa ka ndiye vaviri ava vese vari 2 apa vari above 18 years. Imimi chenyu kunzwa. Mosha yacho chenyu futi kuita sekunzwa nokubatsira chi mwana wenyu. Tanzwana ka? Tanzwana baba. Uyu mwana wenyu ari pamusoro pe 18 years ka. Manzwa tanzwa here ndizvo here. Good kana ari pamusoro pemakore iwayo isusu tiri pakati chete pokunzwa vaviri vazvavachataura pamberi pedare. Hapana lawyer hapana chimudare rino imimi chenyu kunzwa
kana dziri mhosva dzinenge dzakaparwa dzinotangira ipapo futi dzienda mberi wanate zvaka ndizvo ka right. Saka nyaya yedu isusu takasiyira pakuti musikana akati haakwanisi kuendera mberi nokurambwa vabereki vake vasipo, ndo masira tikaita nyaya panapa kureva kuti mimi ndi vabereki vacho vaimirirwa. Nhasi unoyu mwana wenyu ada kurambwa nemunhu wanga musingazive kana kuti wanga muchiti mimi muri kutsvaga chikombani chine mwana wenyu ndechipi ndechichi, asi machiwana chako pakati pokutoramba. Tanzwana saka tichiti ipapo mombobata ipapo titange tawirirana nemukomana nemhosva yatikapedzisira uyu achitaura achiti nhumbu haisi yake, nekuti panapa pane nyaya yekuti ari kurambira mwana uyu kuti nhumbu haisi yake. Dare rakazopedzisira ravimbisana. Ndoda kuti mimubate zvatikataura ndizvo ka kuti kuti tese tive tiri pamwe chete. Uyu mukomana ati nhumbu haisi yake asakarara nomusikana muna June ndizvo ka. Uyu achiti ndakararwa nouyu musi wa8, uyu achiti takatanga musi wa12, ndobva zvapesana achi pamazuva, asi nhumbu madheti emwedzi mamwe chete. Tanzwana ka ndobva tatisaiwa ka kaukazorara kachekako akazikane kuti ndikukapi kakanyatso kuita here, asi mwedzi madheti ezvese nhumbu zvimwe chete. Ndobva taona kuti uyu ari kuda kukona nzvimbo zvake yekunzvenga naye, asi nhumbu ndeyake. Ndobva nyaya yafa yakadaro. Uyu ndiye muridzi wenhumbu. Panguva ino idare remambo vakatoti uyu ndiye muridzi wenhumbu, asi hatikwanisi kuti tiendere mberi kuti process yekuti uyu achada uyu imimi musipo. Tanzwana ka. Saka tamisa dare gupuro romukomana uyu takava pamukana wekuti hanzi vaigara vese, ndokubva tati chiendai sevanhu muri kurara mese muchigara mese munowirirana futi muri ngumbezi kuti iwo nemaitiro waona yatiri kuita aya wafungawo sei, kureva kuti nhasi vapakati pevapo kuti vachitipa kuti nhasi panapa gupuro riri kubuda here. Kanenge bizi uri kuti kudii nhasi pemukadzi wako waida kuramba sonzi ndakapera ndauya kutozomuramba hatina kumbowirirana vabai katikamba bana. chinotorodza kuti iwe uchamuda chii? Ndaya negupuro musikana pamusoro changamira patikaningirikana wanzwa here kuti mukomana wako mukugara mese zvizvi tatobva tese kumba mese kumba. Wanzwa here shoko raataura kuti chero tikubva kumba asi hapana patikawira ndatouya kumuramba izvi taitogara tovata tese izvozvo tete ndikuzvinzwa. Ndati wazvinzwa here kuti iye chero zvakadaro asi atanzi nhasi akuya kukuramba? Wazvinzwa ka right. Saka uri kugamuchira sei? nenda kutokumbira vatange vanozivisa kwabereka vangu kuti ndovaigara neni. Vabereka iyo nyaya yacho yatomudari kudhara, don't worry. Abereki vako vatozinzwa kuti uyu ndiye mukwasha wavo. Abereki vako next stage yavo, iwe yako ndiye kutaurwa nezvaeni yakapera process yako. Baba wako na mukwasha wavo vakuziva pokutangira nipokita sei unipokenda kuka nyaya yako. Chiri pomusikana zviri kutaurwa namambo ndechekuti gupuro rari kutobvisa gupuro kuratidza kuramba mukadzi ndizvo ka. Mukadzi wacho ane waiwewe ndizvo ka. Mambo vatoziziva kuti iwe undori mukadzi wouyu ari kurambwa nhasi ndizvo ka. Saka vabereki hapana chinovatadzisa kuti vazotaura pfuma yavo kana kuziviswa kuti mwana wenyu arambwa. Zvinotangira papi ipapo, nokuti mambo vaziziva gupuro rero handiti rinobvisirwa munhu anga achigara nomwe munhu. Right. Buritsa shamwari marito. Right. Chienda ungati usunge nemari yandi unana baba wako usvika kuti baba inini handichada mukadzi, inini nezvomukadzi handichada ndaichada guta, wozodzoka nemari iyo kana kuti kuudza zvaunoita futi. Right. Wakaibata ndi wodza tarirai kuti tarirai inini zvako handichada ndaichada guta, inini ukandoona ndino mukadzi wandinosanganisa inini mukadzi usagumbuka usanditireshani, inini ndikakuonawo nechikombo chaunongonacho
ini nandikitiro shanje muchato wedu waguka pano pazuva ranhasi uchiutambidza mari yochimudza saizvozvo Chaka ine zvakuina ndichari. Chero kandiona nemumwe munhu siyandikada chendikakuona nemuchikomba siyani handina zvandotaura pamusoro pako. Chiita zvaunoda. Chatoda kupera pano muzi. iwe tambira mari yetarirai chienda una bobo wako uenda kwaudza kuti baba ndarambwa munhu wanga ndichigara naye waona kwatakuenda nenyaya yako manje chienda uvaudza ndaenda wasvika ikokaya upfugame wataurire kuti aisipamba yemunhu wanga ndinaye uyu Baba, ndaramba. Nemunhu wandigara naye. Chikonzero chete murume wako Hayizi. chikonzero. Mpe mari yako. ambuya toda kubatsira baba imimi mabatirwa mhuka yenyu mudare ichikaita zvamakuda kuita kare rinongoti dzokai zvichakuremerai kunze imimi ndirirai procesi iitwe yevaviri avo imimi manzi nedare muparo wemhosva yenyu matowanayo ende kana kudai mukakutidzotsera muda kuzoita sei ichazotongwa nani woziya mabatirwa apa ichatodzoka futi muno nemi tu ipapa zvamuchaita ipapa mwana maudza kudhara kuti mwana above 18 years nomazinzisi hamupe pabhenja muchapara mhosva muri kunze wechi muri kunze koko mozoti mambo vakaipa asi ndimi nenge maita ana muparanzongo imimi terera process yatikutera panapa zvinhu zvenyu zvinokubatsirani hamusi kuraswa nedare asi kutoti imimi takubatira musungo wenyu right baba mirai imimi muri kuda panyaya yevana venyu sepapa mwana wenyu aramba muri kuti muri kudei chokuti mwana wenyu aramba pano padare regai ndikutaurirei kuti nyaya iri kunetsa yakutoti nhumbu haisiyaandakuverengera nokuti papesana mazuva 4 chete ende dare rikati mazuva 4 nhumbu ndoyemwedzi mumwe chete handitika zvine mauda kuenda kupi futi dare riri kutsetsenurchinzwisisai manya mirai ndikubatsirei mirai baba handiti mwaya kufuta makazvitadza kumba kaizvi amai makazvitadza kumba handiti mwana uyo haana kutanga nhumbu ino nezuro kana kuti nhasi dare zvakatadzwa kumba kana mauya pamberi pedare ramambo mauya mese kuti muyananiswe mubatsirwe ndizvoka hapana mambo paano kusiyai munhu akayenga ini ndenge ndichida kuti dare kana kuti dare riri kuda kuti nyaya dzevaviri avo dzisiyei dzipere dzakadaro uyu musikana nyaya yake haisati yapera sikana akaramba hazvipere zvakadaro ane nhumbu handiti ine zvainoda kuitwa imimi mirai nedivi renyu tanzwanaka marwadzo euyu musahakire imimi fambai nemarwadzo yenyu anotarisa kuti zvino mwana wangu zvaakararwa ndenge ndichitarisirawo zvakati kwana nhengi ndo zvamunofanira kufamba nazvo izvo tanzwana saka nyaya musahakire dzevavo muri kunzwa kuti varikubva kurara vese izvizvi nhasi asi vari kuuya kurambana vachibva muno kunorara vese futi imimi tsvagai kwenyu divi renatezvara nderepfuma tanzwana chete zvokuti mupindire kuti he ndida kuzopopota kudidi kana kubvunza mambo kuti ndida kuziva kuti arambirwei process ngaendere mberi imimi vakomana varipo vanogona kubatsirwa izviso tomusunga mutongane naye izvizvi mirako nyaya yapapi pamusoro yechangamiri vana vari pamberi penyapo vasangana nedambudziko rokuti havapesana mukugara asi chikonzero chavakati vapesanirana dare harina kuchiona nokuti nhumbu iri kuratidza kuti mukomana uyu nhumbu ndeyake kana chiro dai zvakataurwa nenzira iyoyo asi dare rakapupura rakati nhumbu ndeyake asi nokungoti munhu kana asisada munhu dare raona zvisingakwanisi kumanikidza kuti vagarisana saka vauya pamberi penyu mambo kuti imi mupatsanure vana muchiisa zvese mukati nekuti uyu musikana ari kungorambwa pasina chikonzero asi yapera basi egai nditi musikana warambwa although
zvanyatsofamba kuvabereki vako asingazviziva kuti nhasi aramba ndo munhu wakabata anofana kutongana navamwe wako izopfuma yavo nekurara hwaukaitiwa saka warambiwa right. Chimwe chinhu chinonetsa ndechekuti kana mubizi tichiri panhumba maenzi tichiri panhumba tiri kutaurira kuti nhumbu iya hatisataziva kuti ndeani batuzi ndeyakana mubizi atiti hozi zvokuzochengetesa nhumbu mumwe munhu sezvikatatatizva vakuchengeta nhumbu ndo nyaya dziri kunetsa idzodzo kuti vanenge vane maexpenses makuru. Saka panoda kunyatsoti kudzonzikana kumbizi nhumbu yake kana usisazoda mwana iwe ndochaenda kwavo unozodzidzisa kuti takaenda kwakati kunotariswa unziro wakati chi ouya kuzvizera nhumbu uchachengeta vanambizi hozi zvokuzoremedza abereki imi baba mwana wanyu arambiwa kuti muri kunyaya yenyu yopfuma ndoyamunokema chete vanomukomana hapana chimwe chinhu chamunofana kutaura pamberi pedare hozi matobati wachi munhu wenyu wanga musingazivi iyo zvikatichipedza munhu waumwe mangara utongana naye kuti muri kudii pakurari womwana wenyu akaitwa musingazvizivi. Right. Changamire vanodzikisa mutongo kuti Kaneke Mbizi aramba mukadzi wake zvinazvo kuti mukadzi asunungurwa nemurayiro kuti kubva zuva ranhasi achingobuda pabheja pachienda panze vanomudawo vakutora mafoni vachimukonzawo kuti varoore. Iye Kaneke Mbizi asunungukawo akutsvaga mukadzi waanoda atete. Wakanzwisisa chamwari zvataura ndichangamira zvanzi hasati takupruvha kuti nhumbu haisi yako. Chinotopruvha izvozvo kuma-DNA test kukuratidza kuti mwana haasi wapo kuzinzo. Hakuna kuzoenda ukoti kusvika kugara kuti nyaya yapera kudaro marambana asi nhumbu nhumbu hamuna kurambana nhumbu handiti maramba munhu nhumbu hamadiramba. Ende imimiwo baba kana imimi wokumhangara kuti imimi kuti wopfuma yenyu nomukwasha wamaziva nhasi kuti ndaigara nomwana wenyu kana iye mwana akapedzwa nguva anogona kuripota kuti ndakapedzwa ngoyo ndibhadhari nguva yawandipedzera because isu nyaya ratonga panapa ndokurambana kwechi kwevanhu. Amene pasoro changamira takabvunzwa pachibvunzo akamboenda tuya kuma-DNA test yenhumbu pakanzi ndakazosvika kungondigara apa marizauti aitonzi atobuda pachingovharwa madhoo edokta marizauti ako tongonzi aya saka nhumbu yenzi inofumana pamusoro paya vamwe vasina kuenda kuDNA kupregnancy test yaitwawo nadhokta ari pachipatara apa ivo wausumboumbutsa dare kuti nhumbu haisi yaKanake Mbizi dare pano riri kutipruvha unza umbowo wokuti nhumbu haisi yako. Mazuva uri kutaura 4 ndi 8 na 12 kudare haape umbowo kuti nhumbu haisi yako kunze kwenguva ine zvimwe zvikonzero but zvanyorwa muno zvawarambira ndozvokuti mazuva avo apa haakutsidare. Saka nhumbu izvezvi womboiriritira kusvika wapruvha kuti haisi yako. Iwewe somunhu angasina kurorewa wakatambiswa unokukana wokutaura kuti ndini wakatipedzera nguva iyo yakaita seo yakadaro. Bambo vanopowa judgment Kaneke Mbizi kuti wakapedzera munhu nguva. Imimi baba maudzwa kwirai dare kwirai dare handiti baba ipuwa shama mubatsirwa nedarewo handitiga yotongwa muno mupuwa pfuma yenyu ndo nhumbu yokutanga here. Very good. Mune roora renyu randandichitaura riya kana manzwa patandichipaumba paya roora rechivanhu ramuri entitled nderenyu iroro, ndereropa, nderepasi, nderemudzimu. Amai
ndezvenyuzva muchatopuwa nemukuwashawo tanzwanaka pachipiro. Iwewe taona kuti iwewe wakaita sokuti waida kurara usina mudonaye, saka kana iwewe uchiona kuti nhumbu inde yako zokuparadza nguva yekuenda kumatestikaukangoyana nawo chengeta nhumbu yako iyi. Ndizvo chaizvo DNA iyi haiye achaita nzira dzake uyu ndingatoda kuti apruve musamupe gwara ateya chake kurumba right mutongo judgment vatiteererei. Mambo nedare vaedza kuumba musha wevaviri kana kembizi Angelom vaviri musha wevaviri kana kembizi Angelom natarirai manyika. Angelom aramba mukadzi nokumupa gupuro $50 pamberi pedare. Muchato wechivanhu wagurwa pakati pakana kembizi Angelom natarirai manyika, asi mambo vati nhumbu yaanayo hapasati pane umbowo hwokuti kana kembizi nhumbu haisi yako ucharamba uchiiriritira kusvika wapa umbowo dare unoratidza kuti nhumbu haisi yako. Tanzwanaka